Yakaita bata wabata mafero, yakaita bata wabata mafero, paketo pauya mame mamero, haida kunditorera. One baddest man is very great especially kushanda kuzikazanaka ini kushanda andi monyara ini ndirikakuta kutakataka zinoita kutikandi gorarama mari ndiri kuitsvaka kuzikazanaka lalalala ndiripasha ini ndirikakuta kutakataka zinoita kutikandi gorarama mari ndiri kuitsvaka kuzikazanaka lalalala ndiripasha ndinechikwangereko andibomiro andinderera mamero vangandiveringa shanda ndiri kushanda kanje zichanda rupenyu wangu kainini rukondiitira kwazaibaza chero richikupa mari chakaita kuuraya munobazibasi sakachandaka iwoshanda mali asi ukazoshandiswe nesatani ini ndiri basa rakutsvaka zvinoita kuti kandigorarama mari ndiri kuitsvaka kuzvikazanaka wandake wonderful ndiri basa ini ndiri basa kutsvaka zvinoita kuti kandigorarama mari ndiri kuitsvaka kuzvikazanaka lalalala ndiri basa ndiri kutsvaka kupfuma ndiri kutsvaka kupfuma panishiwanangomirira mukana chete nekuwa zvandinoda naizve ndichakuwa ndava ndoda kuvawo nezvandinoti zvangu ndoda kuva nezvinhu zvandinoti zvangu ndoda kuva nemba nemotikari dzangu saka rega ndishande zvangu ini ndiri pakutsvaka zvinoita kuti kandigorarama mari ndiri kuitsvaka kusvika zvanaka lalalala ndiri pacha ini ndiri pakutsvaka zvinoita kuti kandigorarama mari ndiri kuitsvaka kusvika zvanaka lalalala ndiri pacha. Blessed of fire. God is almighty and God is the one who gave us life to survive. Yeah man, love and God.